yesaya bositoki yemabva maita sei pedu pai handizvozvo tiriyo shamwari. Inoziko moti ata haya inai manduro. mapomba yamudhara ivintage, hadzisi dzimwe mota dziya dziyaka dzekurwara njere mudhara. aya magetsi kana wazogara mudhara waiziva. aiwa pai takapedza manduro. ukuziva kuti muzumbume murube kana huku ibodzi yakasaraba. pamasini akaita seya mudhara hatisiye kana dhadha 1 zvaro kana wazogara mudhara. kamugenga akaika kane dzungu stereki this time tira kutongonorova property yese waiziya. handizvo zvazvo kwawo, asi manje ini ndiri kuita kakutya inini. kweko takanotengesa kuya hazvizobude bairo kuti tisina kuvatengesera vanhuwo wayo. hakuna izvozvo fireman. uri kuona kamuchinda kaika kebuchaka takatokaudza kuti ndinonzi guruzi kana bonyongwe, saka kudhara ikoko waiziya. handizvozvo mandure. hande mutona zvitonongwa ribodzi kana mairi, then mari inenge yasara yotogowana. indi kutofunga kuti ndimbodzika kumusha uko ndonorima mapuno ndotenga ngumbeu yangu yorodhedhi nofloride. wapaona manje. jamani pfutseki mazvinzwa ka. murirawo bhajeti mari dzekubaidzi munopenga here mimi? ndedzemarombe idzi hadzibhajeti kwemazvinzwa. uri kuona garisita tiinareri takanoskidha patonasi, takanonyundura vazukuru ende ipapa urambe waiziya. ndizvo zvazvo chomanyembanje. asi huonaka zvinoita zvinhu izvi ka handiti kuona mai wamupape nawoshomoreka. imbomira izvozvo jamani. unotozviziva kuti makadyiswa nekabengebenge kenyuka, but apa hatisi kuita izvozvo kalogistic dhabhura kuti dzakabatwa neni. this time bundu katora kutoita zvine musoro naro waibata. zvino musoro zvekutodiniko iwe? ndo mapurojekti atiri kutaura nezvawo kwamudhara. uyu mudhara akatotipa bundu zvekudaro. right, toda kupatrora harare yese kamudhara kana wazogara waibata. owo ndikukuzwa chikombera chomanyembanje, asi ndinyepe kamunai. izvo ndinechita zvo zvine zvichitipa profiti here? nokuti ndechida kuziva. mudhara mapurojekti tichaita asi tichanonoka ka. right, toda kuti jongwe kuona toti archipelago, toti sports diner, right, toti chitungwiza paramount kwamakandiwa chigowanyika tobva tati mereki. owo 442 formation atake kumajapani. yesaya mudhara toda kuti pamvere chena ka toti pabhura pamakanda katakanogocha futsuro kana funguruve kamudhara plus mudhara kapari kuda vazukuru ndagarisa kansati ndarova chibage chinyoro waiziya. wakutanda ka kuda kubva chere chibage chinyoro utodini. aiwawo mudhara ndisiye ini, handisiri ndakauraya jesu ini. iwe wasiya zvokutamba nazvo chere nyongono yako wazwa mazikuziso ako yanenge mazayo enyoka. tarisa rodhi yako kudhiraivha unotibonderesa chere. yesaya mudhara takanyorova chibage chinyoro. aya ma1 aya. saka muri kuedza kundiudza kuti everything was stolen just like that? This is not possible, never. waona ka zvandaikutaurira. huku idzi dzanga dzakatotagetwa from day 1. handiti uri kuona manje. But why akomana? Munhu anongotadza kuzvishandira zvake here? So are you really sure kuti there is nothing we can do here? hodhi tisvikeyo pano vanhu here panapa? ofisa makarwe maswera sei? ndo zvakaitika kasemaudziro anda kuita eka pafoni paya. dzakaenda huku hapasisina kana 1 zvayo pano. ndakaedza kuda kukubatira papa panditika. Did you listen to me? hamuteereri. dai zvese kaizvi zvisina kana mvura zvaitika. How can they steal all frogs? Saka muchaita sei manje? Ikuona kudaro kani baba makarwe. imimi muri kutoita dambe. hamusi kuona here kuti ma1 aya? tibatsirewo ka please. ndoziva ka kuti zvekuinvestigata ndo zvenyu izvi. Sorry maningi. handina kana chinhu 1 chanokwanisa kubatsira nacho. handiri nezuro paipai pamakanovhara kese makanzonzi officer in charge ka anoona nezvefucking stove theft hapo. saka pana pakapa muchamira kana achinge azodzoka handiti then achizouya uchiona kuti who come into your area and steal frogs. baba makarweka muri munhu wekuziva imimi. haikuona kudaro so imi. makuchitona semunhu handitika. apa kapa mazvozvina kuti hakuna kana munhu asina basa. makari kuonorera tii panapa. yoriri brother kuti kuonorera tii uneshuwa here? ndomboisa masipuni manganiko eshuga mutii machona nini? ndongesa 4 chete masipuni eshuga. aiwa pakatadzwa ipapo baba makarwe. sezvamunongozivawo ka kuti kutadza kuri muvanhu ka. tibatsirewo please, ndo pane upenyu hwangu ipapo. iri manje kairi harisi basa rangu ramakunditi apa kapa yatofevha yandakutokuitirai. iwe ritumene udzoke nyika ka ndoziva kuti mari nayo wotondipa something ndoona kuti ndikadaisa handitika bhozi kai yatofevha kai. iwe mudhara iwe. rege wadi wanzwisisa muning'ina. apa kapa hatisi muposisheni kai kuti tinokwanisa kudada. baba makarwe muri kuda mari ka kuti mukwanise kutibatsira panyaya iyi. ndakungotiwa mimi ka muri vanhu uziya so ndipeka chi50 then kana muchinge mazorikavha hukuka monipa futi imwe 50. Okay tokupai. Now tell us what is the way forward. apa kapa pane chinhu 1 ichi chandakanga chichikubvunza. imimi munotsigira musangano here bhozi andibatire madzakutsako. naimi ganvi. tinosapota baba, saka katibatsirewo please.
iwe rege ka ndanyarara. right varumeka magonaka magadzi pamanga makaresva muno munharaunda ndiri mupisa muhombe kwazvo handiti ino ere yangu yese tsano apa kapa chero tsono ikarasika mumvura inoyerera ndinotsvaga kusvika ndaiwana right ndine munhu wandotamba naye ane bhucha kumastoro ndiye munhu akatengeserwa huku dzese chine mazai achikombera nasamutoko. Shuwa here. Yeah, this fella is my good friend. Saka ndiye munhu akanipa information yese handiti apa kapa akatotora vhidhiyo paya pamari then futi vhidhiyo chacho ndinaro panapa so handigoni kukupai nekuti munozokura musoro saka buy one get one free. Makutirasisa manje apa baba muri kumborevei imi? Ndati buy one get one free mukaburitsa marika tozotanga kufambira nyaya dzachona handitika apa kapa this time mabude vanogara mujeri woye macomrade hemeni iyoyo munhu wamwari. Iye 2023 ka atanga zvakashata stereki ndoti kutsvirwa nesowe rangu ka minamato yangu yese yakatsvira pamasowe ipo paya ndoti magemenzi angu ndinotangira papi naimi vanhu ipapa ngirozi dziri kundiforondaka kungokotsera kudai ndakutorota hanzi minamato iripi ndodziudza kuti kudii ndiudzei naimi. Blas iri ramakuita iri harisi rangovawo drama here iri shuwa mungacheme kuti sowe rakatsva zvine basa reizvozvozvo kubva matotaura kunge makatsirwa nemanshoni yakafanana neyamakandiwa yekuglenlon iyo kana kunge makatsirwa nehotel savoy yekuaustralia uko iri ratoo drama iri ramakuita pafeya chaipo. Iwe rege kungotika handinganetsane newe kana kuti uri munhu wenyama. Asi imimi muri munhu wekabheji rege handidi muedzo newe wanzwaka. Baba makarwa tifambisirewo kanyaya iyi please. Hapana hapo chakaipa asi ikazivai kuti musakangana kuti buy one get one free. Inini chomanye mbanje ka ndine ndabhuwo manje pano kadzungiko ndakuzwa ndiye ndakudhakwa manje tadi taenda koorara. Aiwa kajamani takuda uchifara manje tanga tisatatanga. Iwe DJ ndiridziro kasongo yaango epatani yekuti bata. Iwe cheri dende kona kudriver ka waindona ndichiripo pano iwe Ingilbert iwewe waifunga kuti azisangane kana asitasangana chulo iwe. Uri kuchiita bobojani iwe Ingilbert naika uri kutoseka zvako. Okay sezvo ndiri kuda mari yangu ka ndakakunzwira tsitsi saka ndiri kuda $100 yangu apa wakatodhakwa iwe une mari yangu chulo iwe kamudharayo kasikobva pamberi pangu panapo wazwa ndokupunzumura wakadaita zvekutamba neni unondizira kuupi iweyo takambosanganepi musikana wangaenda kuteri rudo tadzoke panapa tikono wakamira panapa anoti kudii ndoziyana nechimunhu chakaita seiweni ndochizirepi ndokuziva bazvangini. Ingilbert muzukuru ndiwo wakundidaro shuwa. Mijamani hanzi fambai hamunzwere mimi indavakani muchijairira vanhu iwe Tokyo ndibate kanisati ndaponchileta kamugengaka asi iwe chikombera kamugwandigaka kari kutsvaka pokufira bakani sekuru endai mazwa ini nemitoziyanaba DJ ndoti dzakambokaikeko kuti takandodaro. Amai moze ndivhuriyo dho ndimadoko wani pane zvandoda kukupai mai moze. Yes sir my elders mabva maita sei pedu pai fe yapindirawo ndokondo shiri yehondo hatikechemeche hatimechekeche rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema ndokuti tioneka right. Timuka zvino hazvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu ndiri kutongochemawo nesapoto yenyu kazvinhu zviri pasi vatungamiriri. Honeka pedu pai makanosheya mavhidhiyosi kapafacebook timu rangu makanoona kamaadvheti musingajambe ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi maiziya because mukasheya kandokuti mavhidhiyosi edu kaite mavhiews akawanda pedu pai timu rangu manje mukasasheya ndochii chakadaro chinenge ngozi ichocho then kuyoutube mabhosi angu musandiregerero please ka ndirangoti mungonobaya pai pakanzi subscribe zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka ndokuti ndioneka